sei ndakataura musasa andinoda justify taurai nyaya yenyamakurira dare tikutambisa bva panyaya yakabhadharira dare tichiipeti changamiri inini handichabvona kuti ndipetere jira iri randikunda handichabvona handichamuda mukadzi uyu nochikonzero chokuti kubva tichitanga kuti ndikwire ndini ndakanga ndichinzi inini ndinoda shaisana mukaigadzirisa muno. Chechipiri musi wa 16 akandiisira mvura yokugeza kumanheru ndikati kumapasti 7 ma20 past 7 akabuda netochi ini handida kuziva kuti ndiye akakwira kugomo adzoka akandisvika indapedza kugeza ndikagara panze pamusoro pane malaidzi ndikamubvunza kuti ko asi manga vaenda kumasowe akanditi aiyo handina kunge ndaenda kumasowe ndakati ko manga vaenda kupi akati ndanga ndaenda kutora mushonga wangu ndakati munotora mushonga imi muri pane treatment futi mushonga urudzii akati mushonga womudumbu achibva apinda mumba ndakati mushonga womudumbu imimi muri patreatment zvimwe zvatikanzi tiende korapiwa timurapiwe zvokanzi aiwa muri kutotaurisa straight mushonga wokuchidzimai ndakati aiwaka even kana uchidzimai imimi tidambudziko riri kuda kuti musenzese mushonga uchidzimai wacho ndo dambudziko riri kurapiwa wakabva wabuda wakutobva watora foni yavo wakabva wakomuniketa nehama dzavo inini ndakapinda mumba ndakatora foni yangu ndakaenda kwaamai guru from there handina kuzenge ndichienda kumba kwavo wakazotumira anzvadzi wavo munhu munyaya kuti endai muvashedza ndakauya kuseni yasatani ndakasvika ndakati ndauya zvakanzi wasati wasvika ndakati ho ndakagara kusvika kuma10 dzokuseni ndakati mombe dziri mudanga nyangwe iri imwe chete asi imombe inoda kufura wakamhanya kuenda kuti kurodi kumeno kwawaenda kuunana nawo ihanzvadzi dzavo wakazodzoka wakati zvanzika ndimuchienda kubasa endai ndobva ndaenda right kuma4 ndobva wakatuma munhu yemunyanya kuti enda muwashedza wauye shedzwa ndakaenda zveshuwa ndichida kutaurira ate zvavangu iwawo vanondiwotsana kuti ndo dambudziko riripo ndaona munhu wangu akupinda nemushonga wandisinganzwisisi ende kana kundiudza dare rakati zvamunoita zvese udzanai aenda usiku akadzoka usiku handizivi kuti chii zveshuwa vakada kunge vatirambira kupinda kuenda padhuze paumbazi vari muyadhi mangu so unge mukwasha munyowani ndakasvikapo ndakati hazviite katsanga kuti murambe muchitenderera muri kunze handitotaura tiri kumba muri kuda kuti zvinzwiwe nani vakasimuka vakateera tikasvika paumba tasvika paumba avo vakadzi vangu avo vakanga vanzi vatenda kugarira tsoko nokuti munyaya vakanga vamutuma kuti ashedze inini wakatumirwa kukoshedza vakadzi avo tsano wakata wakabvunza chii ndakavarondedzera rwendo rwese rwokuti muri kuona here takabva kudare asi nhasi 16 pano kuti isusu tiende kopereka ripoti rokutaura kuti zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka ndabva ndaona munhu wanga ano mushonga akaenda kutora mushonga usiku ko masikati ndanga ndiri pano ko paaenda adiwo kunditi shamwari ndiperekedze kana anga achirwara ende ndasvika nguva irigere adi kunditaura kuti shamwari inini ndiri kudzimbikana nezvakati zvakati zvakati hapana zvakadaro wakauya wakapanda futi senyaya mataurire kuti awa zveshuwa ndakaenda mushonga utora mushonga kana mukatoti mushonga wacho utorimo mumba umu iwo wega adzimai vangu vachitoti mushonga wacho utorimo mumba umu saka inini changamiri handidi kutamba nemushonga kana kutambirwa nemushonga wandisingazive saka inini jira iri handichagona kugara navo amai pamuzi makaisira baba vangu taurisame mavaisira mvura makaita sei handakaisira mvura ndakabva taurisame ndakabvunzawo vanhu vandiita zvechiwa ndikati sezvo kuna uchirapiwa ndakangodarika ndingozama zvese kukliniki kwacho kuchivanhu kanza ende munoshura hodzo mutukutu unenge unobatsira kuti dambudziko renyu
dambudziko randakaita nababa ndifunga dambudziko pamwe kunoshura hodziwo usiku asi muntu wandakanotora ini wanga unotukuti wekutoshura hodzi kuti semukapu semunhu airwara saka ndofunga matotaura nega kuti pane dambudziko redu ndepokuti imimi makaisira baba mvura yekuti vageze vamwe mashandisa mukana iwoyo kuti vachiri kugeza kudai ini rega ndimhanye ndererache ndozvitsvaga mushonga aiwa ndokutsanangura ndopano dambudziko kaipa kubva isusu kubva kwatakaita panapa kugadziswa kwatakaita nababa vakanga pasina kugara zvakanaka hatina kugara zvakanaka mataura nemuromo weshe mukati ndopane dambudziko rokuti imimi makaisira baba mvura handiti kuti vageze imi ndobva mashandisa mukana iwoyo wokuti vachiri kugeza imomo ini gani manyongedase handina kushandisa mukana asi kuti handina chakakupai imimi kuti munoisira murume mvura munobva mamusiya usiku ukako munobva mamusiya mobva maenda kutsvaka mushonga iye achigeza maida kuedza kuti zviita sei handina kushandisa mukana semunhu airwarawo ndakangotori amai musati maisira baba mvura hamuna here pfungwa dzokuziva kuti ndida unotsvaka mushonga musati mavaisira mvura zuva risati ranyura kubva kuseni takakutadzisai mimi kuti kubva kuseni rega ndinotora mushonga kuti masikati kana kuti baba ndiperekedzei musati mageza inotora mushonga wangu chii ipapo asi kugara kwedu kubva kwataita kuno hatina kumbogara amai tichiri kumbotaura chataona chakonzeresa kana ivo baba vachona patakapawakabva kuno vaiti zvati kutsvaga ndichaita sei tichazviwana handina ugare hwakanaka ndofunga kugara kwacho kugara kokuti muyangu akamboita mistake nguva idikidiki ndobva ndamushandikidza kuti wazoti asi tingati kana dai muri ndimiwo mimi dai ndimi baba maisirwa mvura nomudzimai wenyu mubva abva abuda ubva aenda munotiwo munozvitambira sei handina kuzvitora kuzviitawo siriyasi semunhu aita sei airwara usiku munhu anorwara anoita chivande renhama chivande kam nokuti kana musina kubudira murumonyi pachena orit zvamusina kugara zvakanaka izvo zvati jirai ndapeta muri kuti kudii zvatakaita mafambira avafundisa ndo amakaita zvakuitsanangura nyaya iyi nemaitiro yakaita ndinzwe society nei patakabva kuno isusu ndichiti tonogara zvakanaka ndofunga ndakasvika kumba manheru ndobva ndapfuka basa rangu ndobva ndagara ndokuvadza dzikumateni semunhu airwara ndinonguva yekuti ndaipera muisimba saka kuti rega nditazononga zvinhu zvangu zvindikande mubando nokuda seikutoona kurara nekuti majoini mangu mamusisina simba saka baba vanoko wakasvika kumanheru wakasvika wakabata bhemba ndobva ndati ko makuya makabata bhemba ndinobvunzwa here pamba pangu ndavada hohorai saka inoita zvokutengesa ndobva vasvika pari makasvika pamba wodi handii nguva yekutengesa here nguva ine ndikatava baba neviri vanhu vanovataurira kuti kana kuchinge kwadoka musapote mutasei muchiuya muchitenga ndokunga baba wakabva wabuda zvicho wakabuda nebhemba rii ndobva wamhanyisa vakomana vangu vari kuri ndobva wamhanyisa mumwe wacho ndandisawira wangu ndobva watumburuwa pa2 nanobhemba rii ndikati kosawira chii chakaitika ndoda handizive mumwe wako kuti chii chiri kuitika ngati inini kuti ndivamhangarire sawira muri masabasawira amu ndofunga ndobva wauya pawakadzoka unomhanyisana nemukomana uyu ndobva wauya ini ndakutotya kuti ko chachirudzi chakuitika ndakakutaurira kuti iwewe nenyaya yekutengesa usiku ndati baba nini ndakavataurira vanhu vakuti haikona kupota muntu uyapamba pana pausiku zvandikutsvaga pamba panapa ndichaita sei ndichazviwana ini tarara zvedu ndobva ndaenda kuchipatara kwekutanga ndakaenda nawo kechi2 ndobva mwana chienda imega ndobva ndaenda ndega ndobva ndanotenga pandakaenda ndega ndakatenga mapiritsi panga pasina chii panga pasina rusiti ndadzoka ndazotenga mapiritsi aine injection pamapiritsi ipapo pakuti ndine mapiritsi papo pakabudiswa izwi rokuti chenjerai kuti zvimwe zvinhu zvinokuparadzirai dzimba dzenyu ende vaitokuti ndibaba
tikataura kamwe kanyaya kadiki chenjerai kuti musha unoenda sei unoparara kubva kwatakabva kuno hatina kugara kwakaita sei kwakanaka. Ini ndikuti ndichitaura zvakawanda ndakabva ndangozinyarara zvangu konyaya dzekuchipatara dzakubatanidzira futi nenyaya yemusha kozvendinoita sei apa pamusoro pazvo ndandatobvisa futi mari yangu baba vakanipa mari isina kukwana ndakanei ndiri kurwara ndega nditenge mapiritsi ndite sei ndipore. Pamusoro pazvo ndawedzera imwe mari yekuti ndinofanira kundibatsira wakundichenjerai kuti musha wenyu unoita sei unoparara. Kumaneri ikoko zveshuwa semunhu airwara handina kunge ndakazvitawo serious kuti baba vangaita sei vangagumbuka semunhu airwara kati arege ndimbozamawo chibhoyi pamwe ndogona kupora zvangu kuti kumapisi ndimboti chibhoyi ndobva ndatoenda ndimandonoshuraudzwa mukakuta sei hatina kugara zvakanaka kubva kwandakaita kuno izvozvi daily vaiti kana vachibva kwameduru vaiuya kumba kabata bhemba daily zvandikutsvaga pamba panapa ndichazviwana kubvira pamabva kuno nokumashure kuti masagara ndizvozvo mukuzwa semurume ndikumbure ndi murume wangu ndomuda asagara zvana ndokwa mamuchienda baba pasina kutrastana kava ndizvozvo basa remuziva ranotengesa ndizvozvo ya anotengesa tingangoti kana madrinks mufanira kukamba katikaita kuti kange kachiita sekataksho saka ndakati 7 o'clock fanike makuita kuti unenge wafanirwa wakumba pamba pacho pamba pedu vanhu vakazoya kuzotenga vaya after 7 12 dzousiku vari vatatu asi unotengesa unhu wevanhu vanotengesa ungava control here nyange wakaisa mutemo unova control here nyange wakaisa chikwangwari bhawa rakanyorwa kunzi no under 18 mabhawa mazhinji akanyorwa kunzi no under 18 asi vana vakudii achibva kuchikora achinotoona kuti andoona kuti no under 18 ubva apinda mubhawani no smoking mumkumba akusi kuti aiwa tutanyaya yecommunity tutanyaya yecommunity ndazvibvisa kune mutemo vanhu vakashikondoka makarara vachitoshedzera kuti budai kuda chii tikuda zvatiri kuda ndoba ndikati nini aiwa nguva pamakokotanzimai handina kukokotana naye mdzimai handina kutaura naye wangorwisana naye ndakamira kumudzingawo ini ndoda kudzoka kwamuri kana mutengi auya pamusha achida kutenga imimi ndimi baba mumba madzimai makarara tsika dzemunhu ada kutenga kashedzero kaakaita kakakugutsa here ine hakana kundigutsa nenguva yacho taurai maitiro akaita munhu mimwe mumba iyari pasi akashedzera amahaniki tirikuda kutenga avo vakapindura vakati nguva zvakanzi aiwa tirikuda kutenga chete chete zakati nini nguva yapera chakusagutsikana nacho chakusagutsikana nacho nguva kunani kwatiri wamukutsikana ndiani nguva kunani aitadza ndiani kwatiri isisu aikutadzira ndiani aitadza mutengika mutengi saka ndakaenda kumutengi kumutengi unoti imimi ndimi makashedza vanhu nezvinhu zvenyu nhasi vanhu vaiva makashedza kuti naimiwe ndioneiwo ndine zvinhu zvangu zvandiri kutengesa pano zvinoita kuti ndirarame vauya munobva mubata bhemba maakurova izvozvo aiwa katanzwa mai vachiti iwo kuti vazoziva kuti ndakanga ndichirova vakanga vari kupi hanzi vakataura kachiti achitaura nani nasawira wavo inini iwo vasina kuzviona nini saka varikurekeka nasawira wavo nokuti akutopomera ini mhosva nokuti ava kana vasina kuzviona woenda kutaura nasawira wavo iwo vasina changamiri vasina kuzviona sawira wavo ouya uchitaura kuti nini ndakarova pakati kana kuti ndakatemiwa ari yesawira abhenga auya achiuya kuripota kwawari asingaende kupolisi
munoti pakamira sei? Handiti mazwa zvavatsanangura vati Sawira akati inini wangu uchakamire. Inini handisi kuramba kuti Sawira akati. Inini ndiri kuti Sawira wakataurirana iwo, asi iwo wakazviona here achirohwa? vari kuti ivo havana kuzviona. Saka ngatipapewo zvinhu zvakaoneka. Mbomiraika baba tese Mudare. Mudare. Wakuchangamira. Matungura muenda mutaurire mudzimai wenyu. Nika mauya kuno kudai zvasiyana. Isusu tinoteerera both sides. Hatiti mukadzi anokuta miri. Tinonzwa kuti shoko rikuti kudini. Yeni munokutinzwa inini. Isusu zvataurwa izvo mazvinzwa here. Tikumbira kuti bhizinesi renyu ndoyawisa vanhu. Nometa kuti makarisa time. Asi vanhu vava pamusana pezvinhu zvamunokutengesa. Ndokubvunzwa mabvunzwa. Kuti chinhu ichi ndimakachiisa kuti ndionewo. Nyangwe makaisa time kasi munhu akataimisa. Asi nini? Vanhu vaya vakanga pana Sawira. Ava kufunda zvoro Sawira mwana akaita sei? Akanga auya usiku akatemwa ndizvavataura. Saka ndiri kuti ndidzoke kwamuri mazviona inini sababa kuti bhizinesi rero ratakaisa riri kukonzeresa chinotanga kuparadza imba here kana kuti kuparadza bhizinesi? Chinotanga kuparadza. Inini ndinoona kamene pamwe yataura zvisingadzwi mirai ikadzokoredza handi ndabvunza hatigone kuparadza. mirai kababa Muri kundipa mukana kuda kupindurwa pangu pandee ndabvunza inini ndokuti ndikutsikana ndati imi maita bhizinesi nemudzimai wenyu handitika ndabvunza mubvunzo kuti chinotanga kuparadza imba here mudzimai wenyu kuti achada mukadzi kana kuti ibhizinesi? Kutanga kuparadza bhizinesi. Bhizinesi ko sei matanga kuti amuchada mukadzi kusiya bhizinesi? Bhizinesi rakatoparara. Bhizinesi rakatoparara. Makarivharisa. Saka bhizinesi rabva raparadza mukadzi aiwa kamukadzi kuparara kwaachita mukadzi zvandaona madhi kuti ndaakusiyiwa ndiri mumba inini ndiripo ati munhu achibuda netochi mukuruga ngatirege kuzora mukadzi ndikunzwisisa mukadzi mawira makaita kokutanga mnakuya muda mukadzi makanga kuramba mukadzi kokutanga tikakugadzirisa kade muda kuramba mukadzi kasi kuda kuendesa mukadzi uyo achirwara ndo pamunga pane mnyati wangu kuti zokerai munoda sei munorambisa mukadzi pamazuva noda kurwara ndizvozvo tikazviona mushonga wacho mawaina uname mausiya kasi wakazozviona kuti murodzi handina kuzviona akapaka mwana usiku akapaka mwana usiku ihwohwo akaisa mukapa inini handina kudunura kuti ndione kuti hodzi kasi ndonyaya mawaina kudarika maiko inzwa ikambu atikungwara mukana ndatumirwa inini kapu yacho iyoyo ndaipa kuiutarisa kuti kapu iyi yauya ine mushonga iyi mushonga wayo makazivi mushonga kai ini handizivi mushonga kuti uyu muti rudzivo. Aiwa baba ndingandibatsire ini zvataifunga ndaifunga kuti mimi maifanirwa kunge makada kuziva shuwa kuti amai avanga vanochera mushonga here nokuti pane kufunga kapo mimi kuti adzimai vakabuda usiku vachinoita zvinhu zvani zvakuti misingazivi but proof man kuti mimi muzive kuti shuwa vanga vanochera mushonga maifanirwa kuona chi ini ndatikapa tumakamana nekapu ndokamaifanira kakutarisa mukapu ndatika ndikaona kuti unge udzivu echiya ndikuzoona kuti ndozotorwa naamai saka ndatini aiwa ndatini ndakaona asi handina kana musiwa ndauya ichitaura ndakati ndakaona handina kuvhura kana kuti nditibudisa chizunza handina apa tisusu sedare tikuti isu hatiparadze imba kana kuda kuhodzi hatiparadze imba aiwa inini ichangamireka mungange muchitonga nematongerewa inini ndati ndakuzveva mawaya nayo ndana baba nokoma wangu anova ndiye baba wangu ndaragara basikira ramurerezi nyika yakaokuta ndaraoita uko yakabataka mumane asowe mushongo wanoita kunaiswa uyu ndinawo witness aripo mukuru makarimera makarimera
ndikufunza nzara yake. Aiwa. Achaikuda. Aiwa. Ndio mafungira. Aiwa. Hapana issue yokuti mukadzi akazaenda. Aiwa. Hapana nyaya ikazi nguru. Baba. Zvanaka ndikutunga ate zvako. Kaka ndirizotaura ndiri mama. Ndiposa kumwe wa munhu anokutonga ndizvimuzenda ate zvako. Ndakungwa atunga chaudza chokwadi. Ava kurava kejerera vachari kuona rechiri. Mukadzi waita mwana mudiki. Kako pakasvika pamba pakasvika mwana mudiki anombondaita sei atorerwa. Ini mafungira anguruva iyi nyaya yakaenda kugadziriswa chete. Mukadzi ari kurwara. Kainzwaika ndaro magara nemukadzi wenguva yakareba ndindikakupai advice kuti ngaindorapa makatosumuka neadvice yangu norapisa mukadzi makaona zvinhu zvechokwadi kuti ari kurwara kunyepei makanga mune makore mangani mugare mukadzi wemusingaoni kuti ari kurwara ananga inini urori chii chakaita kuti aunange urori handizivi amai vakakumbira kuregerero vakakubatsirai huku kuti tigare pambatso tirichengete vana vovakukumbirei ruregerero maita baba ndagura murehwa handichazviita ndiri kutemera kugara pamba pangu ndichichengeta mhuri yangu ndazvinzwa zvanozva ndikukotaura amai chinoitika ndechekuti tiri muno Mudare asi kana takumba muzvioni ndikutaura zvinhu zvakanaka nekuti kana takumba zvaanotaura mumwe wangu apikisi ndiregererei zvavanotaura kana vakumba asi Mudare muno kuchimbonzwa chakamira Mudare muno mga handingatedonongodze zvese kana ndichidzinini zvimba zvenyu zvimadhaka kune vano materosi kune vanodzimotikari zvinganaka here kuti blema zvakaita seiyagiri pamba pangu chakamira ndiregererei zvese zvamuri kutaura ndiregererei ndokunga chakamira makataura tichibuda muno inini hazvina mhosva kana kuti muchinditi hanzi muri kutaura asi kwete inini ndati jirenga handicharigona amai ndinotaura after baba mukuru baba mukuru munoti kuti nyaya tinayo pano sababa womusha pamusoro inozvi inini hangu rakawanda handina nokuti dambudziko riri kuwanika vanhu vari pagumba kwavo saka zvokunzwa nezvekuona zvinosiyana anenge arwadziwa ndiye muridzi vanokwanisa kuona zvekuita handisuda kuti mukomente mazuva ataurwa navangu vachengete semunhu mukuru ataura zvivandi pamusoro ivadaro ndichitaisa vanhu vaviri ava baba ava kuri avo nemwana mudiki ndichireva kuti mudzimai uyu haasi wekutanga kana asi wechi45 baba ava vajaira kuchitira sapoti ndo zvandiri kuona takavhara zvinhu zvainokuwa pamwedzi pana akakubatsirei munyina wenya ati hateka mudzimai nobvunzo chipiro nokupai zvamakaizvo zvotokuvhara nezvamataura inini baba handinokwanisa kutaura inini ndada kuti kana tiri ana baba vanotungamirira vanhu tiratidze vanhu vese ava kuziva kuti ndiri baba kumba kwangu ndaifungidzira kuti mimi maifanira kutaura kuti vana ava ndikambovatora ndikambogara navo pasi but havasi kunditeerera apa nepapa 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 hamungoti chete amene kumba kwavo amene kumba kwavo tikadaroka dzimba dzakawanda dzinopera kuti saka takapuhwa ukuru ngati hushandisei ukuru kana zvanzi baba vafa makunzi nhasi matora chigaro chababa ngachishanda noti kungonzi baba wezita chete vanongoti mwana akafonda kuparadza vamatiparadza tikadaro hadina kwatiri kuenda dzinopera kuparara dzimba dzese mabvunzwa anachangamiri kuti mimi sababa vemhuri munoti kudii ndofunga yani baba vakangwana maifanira kutokumbira kudare rini kuti dare ndipeiwo kana nguva ndimbotarisa mhuri yangu ndione kuti chiri kuda kuparadza imba yakavakwa chii ipapo mashoko enyu akanaka asi
Muswe 16 takuteso takaenda kuti tiedze kunotaura nyaya iyoyo sadomba ava vakavavira vakatadza kunzwisisana hakusiri kwekutaura vakuita right ndadzoka iko kundakadaidzaanoachaziva ndakatuka ava amai vavo nemukwasha wavo vakandituka pari panzvimbo yekuti tigazirise zvekuti atezvara vakanga wauya vachenzi vangu venyaya tichi kunetsa mimba yevanhu yakanga yakutuka izvi hauzive zvaunoitatotanga kumatera handizivi zvekunoita ndaita sei. Saka imi muchida kubuda mudare rino makango mataura zvamataura izvozvo musina kukwanisa kuonesa dare rino kuti ava vanhu ndakatombodaiwo ndikadaiwo sababa but havasvikike kana vari kumba vanhu because mukona hunhu kuitwa nevanhu vari muno munhu anoratidza kunge munhu asi kana ukamusvikira pamba pake ndobva unozoona kuti imhuka. Saka tiri kuti inini mukabuda makadaro toda kuti vanhu vari muno vadzidze vakope kuti mhuri inotungamirirwa sei. Manje mukazvichengeta muninga menyu imomo muchingoti ndinoda kuenda ndakadaro hapana kwatiri kuenda. Nhai baba, oda kukubvunzai komi mukati zvenyu kumburi yenyu ndodai ndoda kuti imba yakadzowana dzimiredzi hati izvozvo kutaura mambo zvinemi makarama kuti makakanganisirwa morama nyika makakanganisirwa morama nyika isu hatitonga izvo totonga zvokuti vanhu vagari pai pamwe chete dai mati ndikukumbira mhuri yangu ndombotaura naye kuchipirika naye kandikanganisira ndozvokutaurwa namambo. Tingaramba tinyengeredza murume uya ati achada ndizvo kuti ungotaza kutsinda akasei pachipana sherere pamusoro icho ini ndiraida kuti ndikomende kumashoka kutora ndini ndakaita nyaya iyi ndakaenda kumba kwamai yakutanga kunovasamona vakandigamuchira zvakanaka kechi2 andazoenda ndadzoneka ndinovaдаidza vatotauriki navo vanopopota zvekuti ndakatopedzisira ndazotiti muda kuti inini ndisamone hanzvadzi yenini rumwe nyaya yenyu kudare yakambopera here ndofunga ndowane kodhiro ndakapai ndichitaura navafuni kuti kuimo kuramba kuya kudare kuti mupedzero nyaya yenyu zvinhu zvingi zvofamba here vakati handitombo kakawanda handipiri saka ndachikupisa kuti pari kupedzerwa nyaya iyi dai kuti vanhu havari kudzokera kumba dai mai vamboedza kupawo chipo chekuteerera vasati vateerera mazvita mukuru mama achafugisa musaishireni mawaina nama uyai tezvara uyai murume wangu urumuna tasvika panodiwa tezvara mukwasha wanyata Gumbeze ndichakwanisa kufunga saka ndati achiita chivanhu zvinokuitwa pajekerere kuti mangwana asazoti mudzimai akamuona chifamba nomumwe chichikomba mune vana vangati 1 mune makore mangati inini kuma60 muno toshandisa $100 kana takuti kukututsira marashaku wangu ukozikana ndikatenda chokutanga kushaya kundipawo respect wokuti murume wangu inini ndichaedza kukuwakiridza ndiri munhu anoremekedzeka unozviziva munhu anotova leader mudzimwe nzvimbo makasiyana siyana asi respect uchinditapudzira kundidzikisira ndeyokutanga. Yechipiri kundipomera mhosva kuti inini ndakatakura chinhu chako chipfeko chako ndichienda nacho ndichigadzira mushonga kuti iwe urware iwe zvisiri izvo. Chechitatu iwe nguva yega yega kana tikataurirana mumba medu unoti iwe kumusha kwangu wachauya vanouya vachikurwisa
kukumusha kwangu wachauya wokuita zvawanoda kana ipapa manje pokubata mushonga kunyepa kuti wakanga uri mushonga womanga nekuti baba wako wanowaiwotsano iwavo makanditora makandikadzika asi havana kundipa feedback yokutaura wakanga wasingadi kutaura neni mukosha wavo ndikavataurira iwo wakataura ukahwitinisa asi havana kukwanisa kundipa respect yokuti wauye wakotaura kuti mukosha mhosva izvisva taiona saka shereviri handichakuda Nende mupa ndikasana kurenyeza mozvoyaizokakanga muri vanhu munoperana mazviita garaina akusiri asi mudzimai wako ndizvozvo hongu agara kushamani muvaba webereki wake mamuchinda kumba kwavo kanachienda kumba rwemangu plus asi ndineimba yangu achigara purazi ndei ndiyangu ndimaakavaka haana kuwaka ai togara mabuildings angu ini akasiyiwa newarume ndingari muno ndakarare auzokubudirira mboniba $100 mamuchi sedomba runo ari anoanopereka mwana wemwaka pachivanhu chedu manzwamai mune mwana kuenda chikoro asati atosvika 3 years asvika muna jungu inyangosainama ndopatasvika zuva ranhasiiwa mukwasha wanyu asi mukwasha wanyu kuti asikabusengu totanyedze kunozvira dati ine musainama ndinokumbira ayo izvazi iyi ndo nyaya yekutinaa chandiri kukumbira hamunona kunzwa changamira ndiri kukumbira period yekugara mba mangu kana aiye muploti mangu kana sadombo aenda mati ndiri kukumbira kuti nguva period sadombo kana aenda kopereka nguva yekuzogara muploti mangu vakagara chibagiro vakadya chakaita handiyoti zuva ndirori zuva ndikuona vanobvunzo wangu nokuti zvinosvika ipakuporewa vatichamukona zvichikubuda inini pfungwa yangu changamira ndanga ndinodiwa kuti inini hatisi mudzvanyiriri pfungwa yangu ndeyokuti angabve ploti mangu mbeu dzake ane hama dzirimo kana watezvara ivavo vanogona kuuya vachitarisa mbeu dzavo mwana wavo asi iye abuda muploti mangu vanova vachitarisa handina chandinoita nokuti pamusori ndazinzwa ndati sadombo ngainopereka mudzimai kusha kwavo pamutemo baba ari kwatomumirira nokuti wakawasherera ende munopa hama dzikumberi sherera bva munodari sadombo ari kupe arimo ikuno enda unopereka mudzimai kumusha hazvitore nguva izvozvo hazvitore nguva mazvinzwa mai sumuka dzimwe dzenguva pangwani wako wagomborevhura uone